Kwadi. Right. Mandinzo manonoka. Ndaita imwe live yatopera. Live yandaita ngari 2 minutes. Iyi yadova imwe uyi. Right. Iyi live inofinura because mira mbotanga masvika 50. Apa murubuda muri 50 but va 45. Parubuda 6 pambengembenge. But kune vamwe vasiri mubhengembenge vari live wepapanapa ndiri live magroup mayo saka vemubhengembenge muri 8 but kune vamwe vanozotowanda right but handisida kuwaste time wano ndinoda kutambisirai nguva yenyu ndada kuudzai paipa pane imwe live yandaita ndatini wakaona uchichita partner yako ka right ukaona uchichita partner yako for more than 6 months isingakubate for more than 3 months isingakubate naiwe iri kuchitawo unoda kuziva here kana partner yako ichichita yes kana partner yako ichichita ndikudze ndinoziva sei ukaona uchikwanisa kuichita for that long isati yakubata iri kuchitawo right zvadopera I'm not in the mood handisuda maarguments right but now haisiyo nyaya ndada kuudza iyo yadopera iyo nyaya ndada kuudza ndakagadzira inini ndeyekuti nhai fidzo tingaziva sei kuti mapartner edu lese wasangana nemukomana akupfimba anokuda ungaziva sei kuti ane umwe munhu kumba aroda kuita small house it's so easy ndine 25 mapoints amene kana ndikakwanisa mapedza aunoziva nawo kuti uyu munhu angangove ane hanzi ndanyaradza machachi kunyeba no chokwadi right kana uchida kuona kuti munhu ane umwe munhu kumba ari kuda kudouble cross ane umwe partner right handidzokorori kana ndadarika uchida kuziva this is one point yekutanga right bira ndipo ndainyora chidini ukaona asingakuinvite for dinner kuarea kwake tanga wazati anogara kupi ndogara chirumanzu okay unogara chirumanzu fine wakaona partner yako iyoyo isingakuinvite kuchirumanzu around area yekuchirumanzu ikoko tuya timbonomwa drink tiri paKFC yekuchirumanzu achingoda kuenda kunana Kariba uko chirumanzu kuna somebody anogona kuti mogona kufunga kuti hama dzake no chirumanzu kuna somebody kunonge kuna somebody anogona anga achiziva mukadzi wake o achiziva something England 3 Spain iri kuzhakwa ndo point number 1 hanzi uri kumwena Pipi William rumwa teacher mari chocolate unongotenga kapu yacho yakangonzi chocolate unotenga bobva watora kapu yacho udongara nayo kumba ndonga ndauda kusvika makapu 20 akadai so unongoona utenga tea yacho wopuwa nekapu iri muchocolate pasera Robert Kamwendo bebi yako saka wakaona iwo une munhu wako unoda naye asi asingakushedzi kuarea kwaanogara asingafamba kakubata ruoko kuarea kwaanogara iko answer yako waiwana right number 2 inondivengesa nevanhu but handakatovengwa kare how do you know kuti munhu yaane umwe musikana kana kuti ane mukadzi nasincharokwa zvangu right ukaona achida kurara newe chop chokuda mavonana 2 days 3 days 4 days akuda kudorara newe unoza chii pamwe ukaona ari muhari ari kurara newe pamwe gero racho rakaenda abroad riri kudzoka next week aroda kukurumidza kudi kushuta beans risati radzoka hari ndeiko well umwe hari ndekuti agara but ndatokuudzai nhasi nichavengwa zvangu but chokwadi haadi kuwasta free night free opportunity imba yasara iri empty kwanhasi saka ndo zvari kuda number 3 number 4 ka wakaona achikururumbidza zvinoita senge zvakakremewa so lovely kuri pamwe kurumbidzwa kwokuti unoona munhu ari kurumbidza genuinely but ukaona zvimwe zvinhu zvichiita senge zvakarihesewa
rumbidzo dzacho dzichiuya dzichasenge dzakakremewa. Iplayer vanzwa nokurumbidza magero akasiyana-siyana. Anasi ndichavengwa pano, but ndakavengwa kare. That's how we find out uyu munhu anenge ane imwe partner. Wakaona kurumbidzwa kwacho kuchingoita senge kune repetition, ungoti anogona kuti you are just a little bit irresistible. Wakaona achifamba achitaura achiita senge player antori player. He could be a player. Ndo zvandingangokuudza nezvandandinyora, right? Number 5. Wakaona achingoita matrip business trip, kwakuti weekend kwaita business trip panenge pane double life. Panenge pane double life. Matrip acho angoramba amwe acho mafungwa muende umese. This time tinoshandira kuchirumanzu, this time tinoshandira masvingo, this time tinoshandira kumuramba pfungwe, this time hapana pakambonzi wande tese. Right. Saka maway trips yakawanda, pane rimwe mbudzi iri kuramba ichindifonera. Ndakudzai ndakavengwa kare, saka ndozvandivengesa, right? Imwe iri simple, ukaona iyo partner yako iri nyuwani iyo yongoda kushandisa email, zvekufona calling haichadiwi. Haadi kufonerwa pafoni, anongoda kuitexta. Inongori texting. Uye anogona kunge ari kubasa pa dzimwe nguva ngo yauri texta iyoyo pane chikomo. Saka asingadi. Senge zvoko ane mavideo call. Wakamona achiramba video call, waiziya nyaya yacho. Video call nyangwa akarara pasaga kamunhu anongobvuma video call, right? Number 8. Kana achiti akakufonera so inongoitwa short, ndepe yako ndiri bhondere bye. Kana kuti anongopera macalls acho abruptly. Network yakata. Kana kuti voice rinoti asenge rakachinjiwa. Andinonzwa ndiri loud sei. Tenongozwa ndepe yako uri bhoyera waswera bhoyera. Panomwe munhu ari mupicture asingadi kuti anzwike. Number 9. Wakaona kuti ukasangana nemurume ngokupa nhamba yekubasa, work number, mobile phone yekubasa, ari kutya kuti akakupa yekumba ungangozofona akarara ari kumba nemukadzi wake, kana kuti ane rimwe gero rinoziya zvokucheka foni rinogara chicheka. Pota uchingochekawo kuti wakasevhawo kuti ane foni yemurume. Tora foni wakaona achitoramba nefoni yako makawanda, akakubvumidza foni, usatsvaka nhamba dzevamwe vanhu, dhaila yako imomo nhamba uwo ndakasevhawo. Unoona wakasevhawo yakandamboreva palive yakutaka, unoona wakasevhawo kuti sinyoro gushungo wemota, wozati wakaona yakandosevhawo kuti switi kana kuti mudiwa. Hana kana kuti haana umwe anobata nhamba kupi kumba kwake. Hazvingorevi kuti huri pavanenge ukokoko pakati pevanhu vaviri, iwewo neumwanayo pano asingabati foni. But remember, kune vamwe vanodoziva kuti une mukadzi wokuda wakadero. Saka musafunga kuti kana zvese izvi asingazviiti, vamwe vacho vanodoziva, mukadzi angadoziva kuti kuna mainini. Saka musafara kana muchifunga kuti Number 10. Wakaona pane mamwe madays asingambozi available, senge paweekend ungonzi every weekend ndiri kunational holiday. Pakaita Easter umoni, paChristmas umoni, mabig holidays ausingamoni, anenge ane family yake. Handidi zvokukakavadziwa, ndiri kukuudzai chokwadi. Anenge ane mhuri yake. Saka usazvibvunza kuti takawanda rakatora shoma. Kana uchiona kuti Christmas, New Year, Easter, big holidays, hausimbospenda time naye. Valentine ndio is man. Wakaona mso Valentine usingaspendi 24 hours naye, acho kuservice ari kuenda kune mumwe. Handiri kukakavadziwa kana. Samwai makanyarara ipapo. Right. So muso Valentine gara naye, phone ngadzigara patable uone. In fact, kama mchida kuona kuti vanhu vanoramba na chop chop ka, tikatora foni dzenyu
musi wevalentine tikadzigadzika patebhuru apa a day before valentine tozozikudzorera swapai mafoni iwo mpa yako munospenda valentine muri separate iwe tinosara vanhu vangu vasingle vese muno. Thank God hazvimbanikidzwa saka musi wevalentine mwana mwana ngotora foni yanoda anogara neyake. Otherwise kana muchida kukurumidza kuti misha iyi vanhu vaite single chop chop a day before valentine musakurumidza not valentine a day before valentine mozodzoka naye a day after valentine unoonerera iwe unoonerera misha mizhinji inoputsika and handisi kuda kukakavadziwa. Right. Number 13, ukaona mukomana wako kana partner yako ichingodzokorera same story akangana kuti akambokudza story iyoyo ukamuona achidzokorera same story ari kukangana kuti akambokudza story iyoyo kureva kuti makawanda vari kudzwa story iyoyo maromantic stories. Saka handisi kuda kukakavadziwa wakaona munhu wako achidzokorera mastories kuti makambondiudza last week pamwe unodonyara mudza kuti makambondiudza last week anenge akangana kuti akakuudza ari kuudza new girl. Saka england yagoisa nato saka bhora richiri kutangwa saka ndingokuudza kuti nasi handisi kuda kukakavadziwa asi muchandivenga pandakadovengwa kudhara. Right. When he's spreading time nemwe anomboti okay, let's say muri kuspenda time together nditi omoti ndichamboenda for a walk asina iwewe kuda kunoita matext message nekumbonotaura kucheka kuti vana vasara kumba zvakaita sei. Ukamuona chiti muri mese maenda kuout omoti ndichamboenda kupabhu kwanoda kusiya kuti iwe uchigeza ungoona munhu abuda ndandamboenda for a walk angaenda kumunovhara ma1 kufona achicheka kuti vari uko because vanhu vanohura vanotya kuhurigwa ende vanorichengera stereki anenge achengera umwe wacho kuti unani ende usually munhu anohuraka anokubvunza kuti unani kana achangotanga chihure anga ari munhu anga asingahuri unoona nekuva suspicious ukaona akutanga kuti wangona munani izvozvo zvinoratidza kuti akuziva mabasa ake kuti anotya kumaitirwa and musandikakavadza tazoedha vanhu but musandikakavadza nhasi ndongoda kutaura chokwadi nchiita ndakavengwa kare. Right. Ukaona muchiti muri mese pane dzimwe foni nobohwawo handisi kuda kumuansa ndiyo imwe saini kuti kune vamwe iye ari kunzi anobohwa ukaibvuta ukaiansa unonzwa hello darling zvese zviri kuvarume nekuvakadzi ende vamwe vanhu vakangwara vanosevha malavhas avo kuti anonymous zvandakamboreva pane iye live yaya saka kuti ndiansima anonymous calls ngaianzwa vamwe vanotosevha kuti ppi ndiansi ppi vanhu vebusiness bt vodafone idzodzo dzimwe foni dzakanzi vodafone idzodzo haisi vodafone ansa unzo chanzani hello darling ndeimwe saini yekuti uri kuhurigwa. And remember iwewo muhuri wacho kana wakahura more than 3 months usati wabatwa 6 months usati wabatwa 1 year usati wabatwa umwe wako ndiye ari kuhura mese muri kuhurirana. Saka unoziva zvinoitika kana muchihurirana hamuna time yekuinvestigatana. Investigation yemunhu asingahuri haitori kana 20 minutes unenge wanzi g patinoziva munhu anohura anenge achida kumbokavha matrix akewo oinvestigate yako asachikavha kwake saka time yekuti ubatwe inotora inonetsa. Saka wakaona uchikwanisa kuhurira munhu wako for more than 6 months asati akubata ndambozvireva pane yaya imwe live yaye ari kuhuravo ende handisi kuda kukakavadziwa nhasi ndivenge ndakavengwa kare ndakakuta live ndofinura nhasi ndoda ngofinura ndivenge mutsweri story ndepi ndapa number 16 17. Ukaona munhu waunodanana naye asingambosii foni patebhuru kana achienda kutoilet muri kudya meal but kana waenda kutoilet anoenda nayo iri mumwe shamwari hazvidi rocket science. Munhu ukaona munhu waunodanana naye achita kakanga mafoni anodzoka akadikitira so achimanya ndandasiya foni foni yemunhu asingahurika inogara ipapapa mukatoikanga mamese mukadoenda akati but kana achihura anotokanganawo makey pane kukanganawa foni nyange mubathroom anonogeza nayo manje samuda wandikudza ichi chamusingazivi.
foni yemunhu asingahuri inonzi ndiansirewo madam ansai foni iyo man ndianiko yemunhu anohura hairingi inogara iri silent ndo zvimwe zvamafanga kuona number 18 shamwari foni yemunhu anohura inogara iri silent kana pari pamba hairingi unongozonaya ne 55 missed calls ichingorira yakadzimwa yakakwidibigwa ende inogara yakakwidibigwa osa foni iyi ndeyemunhu anohura right tiara kuda kuziva ndati nhasi ndiri kutaura kuti inini ungaziva sei kuti munhu warudana naye ane umwe munhu vasikana vati tanzwa nokupfimbiwa nevanhu vane vakadzi saka ndiri kuudzai ndatotaura zvinhu 19 kuti uzive kuti munhu waunaye ane mukadzi kuti ane imwe partner saka mozongoteerera live kubva kwaitangira ndikwanisa kudzokorora ndapa number 19 ukaona friend murume wako ane shamwari dzaunodoziva wewo kuti mahure anohura ndatopedza ende handisoda kukakavadziwa ukaona shamwari dzake 4 or 5 dzaunoziva kuti totovaza maplayer asi uchiona vachiwirirana vachifamba vese shamwari hausati wamubata zvako wako ka vanaye ari kuhurawo ende handisoda kukakavadziwa yedha mudya vanhu yes ndokurespect wazvinzwa saseka right saka ndandapa number 20 anditi ukaona okay wanzwa kuchinzi akambochita mukadzi wake in previous relationships saka anohura ndapedza hakuna munhu anochita anozorega musandikakavadza ndakudza kuti nhasi handisida kukakavadziwa right iwe tiara yako foni inogara iri off because unotya kunyengwa yachitamba chisimudza zvimagaro zvakapo ungatadza kunyengwa nhema dzako tiara iwe foni yako ino uya palive apo ad tiara ndikunyadzise kwana foni yako iwe unogara uchinyengwa iwe kwana ndokusa uchiisa pasilent partner yako inokubata aiwawo aiwa tiara iwe uchidai zvimagaro zvako uchitamba vanenge vakuona kuamerica iko right kana foni yako yabva parafini undiudza right ndandapa number 21 number 21 ndongoti zvese mapoints andataura ayo ukaona partner yako ichitika 1 or 2 or 3 or 4 shamwari gara uri suspicious makawanda ende ukaona munhu akanditsamwira pano nezvandaita live akaona munhu achandituka achatukirira zvese zvandataura izvo vanochita ukaona ndokusa pasina malavhu nemalike haumavoni kana malavhu kana 1 kana chita live dzakadai so ndonzi mafira kureva ende ukaona munhu anoona malive angu achizochitiwa akuita nechoice yake ende udununu hwake idzi live dzakadai dzadzina malavhu nemalike uri kuona pana vanhu 13 no maviews hobo vanhu vanodarika zvako 13 but parikuita senge ndiri kutaura ndega malive aya ekuti ka haite kana vava vakadoiwachana na number 23 ukaona live yangu ichiwachiwa muri musitting room munhu achingoti nca chinjai channel ichidzimwa ari kuzviziva kuti ndamapoints andataura yaka mhuri yese ikazozviziva pakaipa saka ndiana ruda edhewa ndozoita mamwe 7 rimwe zuva ndanete varuda edhewa tiara pindapo uyarudi nyaya iyi ndiani dr mai wasida yedu mera ede tiara uyu kana tiara anoshandisa parafini saka dzimwe nguva parafini inenge isiko kuamerica kwavo uyati kunzwe tiara ende handisi kukakavadziwa nhasi tiara handisi mood zvese zvandataura karamba anza my join later meno kari kuchita katiara dr amai dr vanhu vazhinji havadi kuedwa kana sandoda ipedza live very very soon mamwe malive anozorebesa vanhu vanotsumwaira vachiteerera sandoda tisadarika 20 minutes kana watadza kuedwa ndakutoivhara mungozoona live yo ndaenda no because england iri kutamba bhora right
mati kudii kwanhu vari kubvunza kuti nyaya ndatini. Munhu wese ari kuhurira partner yake wakaona uchiita 6 months and kana 3 months zvichikwira usati wabatwa, zvinoreva kuti nepartner yako iri kuhura, haina time yekukubata, hakusi kungwara kwako, ende handisi kuda kukakavadziwa. 2 ndikazoreva 23 points dzokuti uzive kuti munhu wauri kudana naye ane umwe munhu. Kana muchida kuziva modzokera kwaitanga uko, muchaziva kuti zvinorevei, zvinoitwa sei, unoziva sei kuti munhu wauri kudana naye ane mukadzi. Samari yacho aiwa radissertation samari yacho nangora kuti ukaona asingatambiri tambiri kumaraini kwake, akakubata ruoko mutauni, dzimwe nguva anofambira mberi mberi kana shure shure, kana akusangana nevamwe vanhu, akaona vamwe vanhu senge vamwe vanhu anenge achiita senge anoziva anoita senge ari kutarira bhutu muwindo, bhutu yaunoziva kuti amboifarira ungona ngodai kusvika vanhu veva vadarika. Zvakawanda wanda munozviziva, wakazviona, munozviita, manditsamwira mese kana like 1 and handina basa nazvo matsamwa. Right, ndiani wari kuda kuedhi wanisa ndaenda tiona Dr. Mai ndiani? Dr. Mai anzi Leonika. Saka mati kudii, pana ari kundikakavadza here? Ndaamudi wekukakavadziwa. Right, wadoda kundikakavadza. Dr. Mai ndati, nyaya mainzwa, ndati vanhu varuda kuziva kuti ungaziva sei kuti munhu wauri kudana naye ane mukadzi kana kuti ane murume. Ndati ukaona achiita zvimatrip zvimwe zvaanongoti this weekend ndendisipo shoma ndenda kaenda ku haasi tambokuinvita kumba kwake, asi anongouya kwako, kana kuti anongobhuka mahotera, haasi ende ungaziva sei kuti ane mukadzi kana waenda kumba kwake? Tarisa pasi pembedha nemumakabhodhi, unododziwana chete hembe dzechikadzi dzakaiswa imomo. Aona munhu ari single unongowana namba make musina kana hembe yechikadzi, kana iri yechikadzi inenge dori hembe dzokutumira mai vake kumusha, but kashoma kuti akuinvite kumba kwake kana ari mbozani chiwa kuti anowanikidzwa. Saka matsamwa tiara ndoita 1 hour ye panoti ndiite live ye1 hour musinga makatsamwa kudai, muri kutsamwa kana chokwadi. Saka ndoita 1 hour live inofanirwa kungoita 25 minutes 30 minutes kuti vanoona vavone, bhozi dzimwe nguva inozonakidza pakati apo yakareba 4 hours, dzimwe live dzinoreba 2-4 hours, ndotopesa ndadzingwa basa kanchiona. Kalive ngangoita cha 45 minutes maximum, todzokera toona bhora. Kana pana anenge ane nharo anongozongouyo nditega pane yake live topikisana. Inde chikuudza zvandakudza mafacts andakudza. Ukaona munhu wako achiita zvese zvandataura izvo, 1 or 2 zvandataura, achitamba nevanhu anohurawo, handisi budo kukakavadzira. Ukaona asingasiyi foni yake yakadai ichingogara ine pini, pamwe pini yacho ine pini mukati nedzimwe pini, wodai maziso ako, wodai futi maziso ako kuti uite malive pamusoro pemalive. Iwe mapini akawanda kudero waFBI here, ukaisa mari here mufoni. Aiwa chihure hanzi ndakabatwa musuno ndakaregerwa. Kana wadobatwa uchihura uchadzokorora futi, because chihure zvachinoita chongoita kuti ufunge kuti chinonakidza. Hanzi kana hembe dzacho dzisiri dzakachita dress up sachiyangwarai, mira ndibokudza zvimwe zvandakanganwa. Ungaziva sei kuti mukadzi wako atanga chihure mumba? Ngoona uchinja mabhurugu anga asingambosichinji, akutenga tumatotongo twanga asingambositengi, kana kuti dzimwe dzangu wakamutengera dzingochengetwa muwardrobe, wongoona dzaangozopfekwa randomly. Makeup yakungoitiwa senge zvinoita tiara izvo. Ona munhu achingoita makeup senge tiara anoita nzara dzakaita perfect tiara, unoda kunohura. Kuna munhu anoita makeup yakadaro. Tiara ndomufara. Tiara anongori munhu uya anongo. Ko tiara disco rako ndakaripoza disco rako naunga tiara ari kuita disco, tiara ari kuita disco, tiara ari kuita disco. Tiara wakabatwa iwe, tiara ndiwo unodoita zvezvo. Pa vanhu vese ukanzi tsvaka munhu anonokurepresenta pauri ndingango. Anyway, tiara ndiri kuramisa nemukomana wako. Kandinyarara.
atiara imwe makeup yako yandichi ure wana blaza chingoda ngozvigera tundebvu chingoda ngoluka nice nepaasingambofaniri kumboluka nice achiita zvinge zvandoita izvi unofunga kuti fesu yakafita kuhura prosper mchena ndevi saka tiara iwo right tumabhuruku munhu nepaanongoenda pashift tiri kuenda musangano wemadzimai patodzoka na 12 raro kwatongo ewe saka next time zvazokudza kuti vanoviga makondomu papi vasingaiti nyoro and problem iripo ndekuti vakadzi vemudzimba kana vachiura havadi nyoro havadi kondomu vanonoita nyoro saka kana uchifunga kuti uchabata munhu nemakondomu ka mwari mazuva ano vanaruro ana nyoro vhiti dr mai tiara ti une nzara dzakareba kusvika kuno unopisika madhodhi sei vasikana vanoita nzara dzakareba kusvika kuno ndoda kumbotaura utsanana hwenyu next time ndoda kuti munditsanangure mopisika madhodhi enyu sei makuzotipowa nenzara dze moti inongandibikira sadza une nzara dzakareba sedzako tiara dzimwe dzandakaona dzeblue dzakasvika unopisika sei tsvina handiudzei unobata sei antisho maakusemesa nenzara dzenyu munogeza maplate nomunhu achigeza maplate akadai imwe tengai madishwasha kana mune nzara dzakadero ndapedza nemwe right guys inini live iyi ndatopedza yakwana maminutes andanchida handisuda live dzinoita 1 hour saka ari kuda edho ndiani prosper mchena terota pipi william moto haedheki klika ed apo kwatoda edhewa vamwe wenyu